kwenye magadi. Zita ndia? Shingai, amuna kwadi. Azosika pakura amai nyakubereka. Ah, zvakakonzeresa kuti ndisvike pakudaro zvino zvakati wande. Kati zvinzwe. Chekutanga isisi takaberekwa mumba medu tirimo 6. Handizi. Saka pakufamba vakomana vasikana vangapi? Vakomana vatatu, vasikana vatatu. Asi vakomana vekutanga izo ana hangu zinzwa ndine gotwe. Okay. Adire. Waibarwa wakatsakuchi kumusana. Zvigazo fambirwa muchi muchiwana. Ndoba zvitanga kuberekwa sisi wangu wekutanga. Waberekwa sisi wangu wekutanga tichanokura. Baba wangu achabva wazoenda kunze kwenyika. Ma 66. Babongo acha zodzoka obva abereka vamwana ndopa tichazoberekwa isi. Hatiya taberekwa takwana. Family muchanoita dambudziko kuti vaina baba vachazonorambana. Ava vabereki vangu vese vaisinzira muhurumende. Saka vanorambana pachanoita makwikwi nekuti havana kurambana zviri straight vakaendesana kumataredzi mhosva. Saka pakanozonoita shaisano pakati pekuti vana varida vanogara nani. Handizvo. Ine hangu mazuva iwa ndarisa ndaroora. Inini nemukoma wangu ari pamberi pangu. Ndakasiyana naye ne 10 years. Ndo period yakapedzwa baba wangu ari kumberi kwechi kwepakumba. Saka nhau iyo yaitika. Inini ndichabva ndagara pamba. Saka ndainga ndiri mudiki stereke kuno wangu wangu wakura. Handiti ya. Saka wangu wese pawaiti wakarorwa kana kuti wakarora. Achingobereka mwana wake. Mwana iye aizazo. Achingopedza kubereka mwana wake. Mwana akangosiza 3-4 years. Obva angova. Saka izvozvo wangu wachazozviona wana mukoma wangu. But segotwe hapana zvandaikwanisa kuita. Wachaziva kuti zviri kuitika izvi zviri kukonzereswa namai. Asi nhau yekuti kune mai vangu ndanga ndagara kuvauraya ndakavauraya. Asi ndaiwada. Asi nhau yaiyo iripo yanga yaa nhau yekurarama manje. Inini dai ndakanga ndisisinawo kuroora pamwe ndaivasiya. Asi nhau yevanawo vangu yakazokonzeresa kuti ndizviti mai chiri kunyanyonetsa apa. Nawe makati chengeta isusu asi futi makati pedza onai wangu wangu waita sei wafa zvichazokonzeresa kuti ndiende nawo kupi kuwana sekuru wangu ndichanotaurira chichemo changu kupi kuwana sekuru tarisai kuti baba newangu wangu wese ava vasisipa ini ndiri kunosvika kuwana sekuru wangu kwakabva mai wangu inini ndiri kunovapa chichemo changu kuti ndiri kunetsana nani namai nenhau yakati yakati yakati. Nauya ndainetsana namai wangu pandakaroora mukadzi wangu. Pandakaroora mukadzi wangu. Mai wangu wakabva vanondisunga nhengo yangu yechirume. Varida kuti mukadzi wangu aite sei aende. Handizvo. Inini hangu ndobva ndaita sei. Pamukadzi wangu achisvika achipembererwa pamba. Mai wangu wakabva vataura kuti ndini baba wepano, ndini mbuya wepano, ndini tete wepano, ndini sekuru wepano. Vachiudza mukadzi wangu. Nhengo yangu yavaisunga kudaro mukadzi wangu achanoudza mai wangu kuti chii. Mwana wenyu haana chii moto. Mai wangu ubva wandidaidza nemukadzi wangu. Zvikanzi chimbofambai. Tafamba. Ndobve ndichabvunza mai wangu kuti tofamba ndega here ini. Handiikatesi. Wachanoramba zvikanzi aiwa enda nemukadzi wako. Ndanofamba pekutanga nemukadzi wangu. Ndobve ndichanonzwa kunzi ihugu iri kuzvidyira chii mazai ayo
Manga makamira makadai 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 mangwe mazai acho akatofa iyo ndo asara. Ati ukaita zvekutamba unoita sei? Asi anhu azvibhirivha nekuti ndaidawo chi mai wangu. Ndikabva ndaenda pangu. Apa manje handichaende nemukadzi nekuti ine ndada akona kuti mai wangu ndo ari kuita sei? Ari kubatwa. Ndaakuenda chi ndega. Ndichabva ndafamba munharaunda medu yenyanga iyoyo. Asa nao gutsikana nekuti kwese ndaingozwa anza kuti ndiani ndimai wako. Ndope ndichazombobira kuMozambique. Ndofunga ndakafamba kumaprofita anoita 8 anoita zvekwaMwari. Ndikafamba kunganga dzinoita dzechiwanu dzinosvika futi 8. Kusvika kuchiweshe, kuchitungwiza, kuruwangwe kwamutoko. Ndichifambira nhau iyoyo ndinotaona tsogutsikana kuti ndimai wangu chaiwo chaiwo here nekuti ndaiwada ndazo apa manga masara maamika ndasara ndaandega saka ndazodaro manje ndaneta manje ndikati apa vanhu etawa chiboi nechikristu chiri kuita kunge chafonerana chirega ndiite sei ndidzokere kumba. Kubva tadzokera chi vandatanga hangu gara kumba ndichiita zvandaa ndichiita apa bota hapana ndopa ndichabva ndazoti umwe musi zvakandibata ndobva ndati ndakagara mupamba kubva ndatora demo rangu kubva ndaenda naro kuchi kugrinda kumashops ndabva ndadzoka ndakariisa hangu musecho ragrinda. Kubva ndasvika ini ndandaa kugara pangu mai vangu vari kugara pangu ndobva ndasvika mukitchen mamama mukadzi anga achiripo mukadzi aripo haasi kuziva zviri kuitika mukadzi haasi kuziva kuti ndaenda kugrinda chichi ndasvika pana mai vangu ndikati mama makandisunga nhengo yangu mukasaita kuti ishande demo iri ndarodza rinokutema iri mai vangu vachanotya. Sikanzi, mwana wangu wakuti ndini ndakakusunga here. Ndikati, handi ndakakutaurira izvozvo kwandakafamba kwese. Makarambirei kuenda neni kupi kunofamba ikoko. Makandibarira kuti imimi ndizozvifambire ndega. Saka inini ndichatadza sei kutenda zvandakataurirwa ikoko uko zviri kunangana nemi. Imimi makaramba kufamba neni. Wakatadza kundipindura ipapo mai wangu. Ndikati, saka inini handisisina choice. Kasagadzirisa zvinhu zvamakaita ka ini ndokutemai ndopa wachabva wanditi enda kuana sekuru wako kuvatsomba unotaura nawo yako nekuti ini handikwanise kufamba newe usina kuudzani vana sekuru. Ndikati izvo zvitete izvi ndichanosvika kupi ndichabva ndanogadzirira handina kutombomira kana zve 30 minutes pamba ndika ndaakutonotora vana sekuru ndikudzoka ndaenda kwaana sekuru. Ndichasvikawo kuvatsomba kwana sekuru wangu zvikanzi iwewe muzukuru zvaurutaura uri kupuma teto wedu huroyi. Ndichabva ndanonetsana naana sekuru wangu ndikati saka makatambira bvume yababa vangu mahara kana maakuda kuti mutigadzirisire zvinhu zvacho imimi hamuchada. Zvikanzi isusu panapa taita vatete chienda kwarusape kwamadziwa. Ndabva ndaita sei ndaenda futi kumwe kwandadhairektwa naana sekuru awawawana wana wehanzvadzi dzamai wangu zvikanzi enda kune hanzvadzi dzekwababa munini dzamai wako ndodze dzakudzine level namai wako. Ndabva ndaenda kupi kwarusape ndichabva ndasvika kwaana sekuru wangu ndobva ndaona sekuru wandadhairektwa awa handiwo ajairini ndandajaira sekuru wangu wana wehanzvadzi dzamai wangu. Ndabva ndavataurira nhau yangu ndikati mari yebhazi iripo ngatiendei kupi kunyanga. Tadzokera kunyanga ndope richatoita sei tichatosvika inini mai pamba hapasisini watisa kuvabata pafoni foni yavo yakunzi unreachable kubva ndagara ndikati vana sekuru mafambira chi mahara saka dzokerai chi henyu vana sekuru vangu vachadzoka ndofunga ndichagara kwe 2 weeks mai wangu watisa. Handitika nhengo yangu ichabva yatanga kuita sei kushanda yashanda asi mai havasi kudzoka pachi
kupamba vachazodzoka muna January andizi ya wadzoka muna January imomo vachabva vanoita sei vachauya naana sekuru waya wandanda mbouya nawo inini tichishaya mai waya ndobva wabva waunganidza chi vanhu vemunharaunda sabhuku kubva anzi tine chichemo nemai nemwana hausi kuita sei hausi kugarisana dare rasabhuku kubva ragara pasi zvikanzoenda uno kudare kwasabhuku ndikati aiwa inini handina purobhuremu nedare raani rasabhuku ina handina nyaya nyaya yangu ndakaunza kwemuri wana sekuru saka kwamava kundoendesa kwasabhuku inini ndiri mune nyaya nasabhuku endai vachabva vaenda kupi kwasabhuku iyo asabhuku kubva abva azondidaidza taita dare riyai ndataura nyaya yangu kundisunga kwavanga vari kundiita chi nhengo yangu sezvo ndandambotaurira vamwe vana mainini wangu wavanga vari ikoko zvikanzi mwana ezvo shuwa takaona achiita se achisvika zvikanzi saka zvofambiswa sei handiti vana sekuru ndikati vanhu vobva vataura uri kupumha mai uroi chichichichichichi ndikati aiwa ndichapindura vanhu ndikati ndo zvimwe zvinhu zvakauraya vamwe wangu izvozvo zvekuti kutya kupumha uroi izvi vari pasi saka inini hamusi kuzokwanisa kundiisa pasi manje because handisi kuda either inini solution yemuri kutaura zvese izvi ngatingoendeka kumuteo kumuteo ndo kunopedza zvese nekuti inini kana ndirini ndiri kupumha mai vangu uroi vanobatwa nechi nemuteo kana ivo variwo vanazvo vanobatwawo nechi nemuteo zvikanzi isusu hatichaite izvozvo taakuita zvechechi inini ndakabva ndangoneta zvo ndikati sekuru zvikazodzokerereka futi izvi inini ndichazokudaidzai panapa maakuita sei maakuchema handichauyi futi kumba kwenyu kunotaura semunhauyi inini ndichabva ndapedzerana nemunhu wangu kana iwo zvinhu zvavanoshandisa zvichizokwanisa kundiuraya inini zvichandiuraya asi inini ndiri kutaura kuti vakangoita futi mistake yavari kuita inini ndichavaita sei ndichavauraya ende ndakutaurirai tabva tagara ndopachanosunungukwa mwana wangu wekutanga apa tagara apa zviri raita saka ndofunga wakafunga kuti ndavarayirwa ubva wazondiita futi apa wakasunga asi vahana wazondipa futi mukana ubva wazoda kundirovesa nezvishiri inyasho hadzo dzamwari kuti ndiri kurarama because ndakapona mukurohwa nezvishiri ikoko uko ndakatobveta kunge munhu atorohwa nezvishiri zvo ndakabva kumashopsi manheru inini handizi ndobva ndarohwa nezvishiri ndatosvika pagedhi repamba handizi ndasvika pagedhi repamba kuma6 dzemanheru ndakazomuka kuma12 kubva ndazonosvika kumba kwavo but ndakashaya kuti chanditadzisa kusvika pachii apa ndaasinawo mwadoro kana kuita sei kana kuita sei ndaandiri sopa ndikati saka rega chi ndatosvika mukadzi wangu ari kutopopota kuti 12 o'clock dzinedzi usati wabva kubhava asi ari kuona futi hana kudhakwa saka mukadzi akakuona usina kudhakwa anotanga kupopota ndabva ndatorara zvangu ndiri muconfusion ndobve ndiri kunoti makusenseni umva ndafumira kuenda kune vamwe mai vemasowe ndasvika kune mai vemasowe aya ndisati ndatombo vati mangwanani vakati baba mune nyasha manga marohwa nechi nezvishiri tendaichi mwari wenyu ndikati munhu yaaziziva sei sosososososo anditaurira zvese kuti imi makataurira mai wenyu kuti vanorova makadenha zvinhu zvisingataurwi saka yahondo wanga wakuda kukufudzai saka regai ndikugadzirirei makundisi
Ndobva ndagadzirirwa pakundiso aya. But ndabva pakushandirwa ipapo inini ndakati kana mai wangu vachivari mai wangu chaivo vakatibara inini. Handivashandisire kundiso iyi. Ndakuenda unovataurira kuti vagadzirise unhu wavo. Ndopendiri kunosvika kumba. Ndakatosvika mai wangu ari kugadzirira breakfast. Mamuka here mai? Ndamuka mwana wangu wamukawo. Kwakanaka. Ndikati hazvishoma. Ndobva ndatotora kapu yangu yetii ubva ndatodira. Ubva ndatomwa nawo. Tapedza kumwa tii. Ndakazoti mai ndauya ndine nyaya. Nau iyaya yezuro iyaya nedzwana pachishisha achipanyika. Ndikati nyaya yezuro nedzwana matanga futi mama. Handiti nezuro mama ndiita sei. Mwanangu zuro kufunga izvozvo hapana chii ndikati makaramba kuenda kwamuteyo ii. Muri kumborambireiko neuroyi iwo. Saka nhau iripo. Namai wangu nhau yeuroyi takatamboendawo matare edzimosva nenhau iyoyo. Kumapurisa ndandamboenda nayo futi. Kumapurisa wakati hakuna chii. Hakuna chinhu chinonzi uroyi. Majistrate akamboedza kuti papeace order. Asi inini ndakamubvunza kuti peace order inoshanda pazvinhu zvemuchadenga zvetisinganzwisisi here. Handii. Kubva angonyora hake peace order iyoyo. Handii. Asi mumzi wangu akabva waziva kuti pamutemo kana ukati munhu muroyi hapana zvoreita sei zvaanoitwa. Asi inini ndakabva ndaonawo kuti ndiwo pamutemo panguva iyoyo. Ndakaona kuti pamutemo mutemo hapana pauri kumbondichengetedzawo futi pataiita zvese izvi. Handiti. Saka izvozvo izvo manje zvazosangana manje nekuti apa inini ndanga ndatopotsa ndafa. Apa mutemo inini hausi kundichengetedza. Handiti. Zvakazonokonzeresa manje kuti ndichizochiuraya mai wangu because inini ndandaa kuchichengetedza upenyu hwangu nezvanga zviripo pagraund. Chero zvangu ndaiziva kuti jeriri. Amai ava makavauraya sei? Tapedza kunzwa kuti demo makambenge mari rashapenwa. Apa makazovauraya sei? Ndakatovaita vakuwadzi. Batate pavako kubva ndawadzi. Muri tu? Tiri tu. Matosiya vatotitasa. Ndibva ndatonatsosiya ndaita make sure kuti wafa. Kubva ndatovasungirira because inini ndaitrusta ndanga ndine kutenda kwakazara kwekuti mai vangu muroyi vanogona kumuka. Kana vachimbokwanisa kurarisa nhengo yangu yechirume chinozovatadzisa kumuka chi ndakabva ndasiya ndavasungirira. Ndikamaenda kunozvi makazvindisa kumapurisa makabatwa sei? Ndakatofonera mapurisa kuti ndozvandaita nekuti nyaya yangu waiizi. Kubva wambononoka kuuya warovuma ndiri kunyepa. Pakazouya sekuru vangu vekuHarare ndavafonera futi kuti tete wenyu ndavauraya. Ndo pakazouya nemapurisa. Saka imimi tichitarisa mhosva iyoyo yamakapara tiri kuona kuti zviri kubva pasi pemwoyo wenyu muri kuti amai venyu Vairoya. Pane here zvamadzidza mamuno mukati mejeri zvingashandure mwoyo wenyu kuratidza kuti inini ndamunhu akapara mhosva uye ashandu? Inini chinhu chandinonyanyotenda zvangu jeri rangu pajeri. Rehabilitation yandibatsira. Ndofunga mauya akakawanda kwemakore akawanda but maisandiona. Kutaridza kuti ndandichakaita sei ndakasungikana. Saka rehabilitation inotiendesa kumakosi akasiyana-siyana epeace education. Kuti unombotanga wabvuma sezvauri kuti uzokwanise kuita sei kuchidzidzireka. Saka mumaringe nerehabilitation yeprisons ndakabatsirikana zvangu. Ndosaka ndakakwanisa kutaura nekuti ndaifunga kuti dai ndanga ndisina kusangana nerehabilitation inini kutenda kwangu kuti uroyi huriko hakukwanise kubviswa neumwe munhu because inini ndakakura mezviri. Saka inini ndandiri kutoti ndikabuda ndisina kudzoredzerwa nerehab inini ndandiri kutono
uzogona uzonopara imwe mhosva. Asi nekuziva vangu ndakuziva kuti peace inotanga newe. Iwo ukasava nerunyararo, haukwanise kuva nerunyararo kana wapanzi. Saka izvozvo ndinozvipa kutenda kurehab. Ndomandaa rehab iyoyo ndoitenda nekuti ndo inotisosera mabhuku emutemo. Taakuona manje kuti mutemo unomborevei pamusoro pezvinhu zvatakaita izvi. Zvotivhura chii? Pfungwa. Tobva tapiwa mukana nejeri wekuita maappeals. Imi muri kubuda gore ripi? Muri kubuda 2031. 2031 zvinodzinza hakusisina. Saka mukabuda munonanga kupi? Ndikabuda wanawana mukoma wangu newana hanzvadzi dzangu vari kuuya kunondiona. Aya mukoma, tatenda. Ndinotendawo kuti rehab yakubatsirai kuti muzivewo kuti chakanaka nechakaipa ndechipi pamusoro pemhosva yamakaparai. Mashoko enyu kuna sekuru vamakaurayira hanzvadzi ndeyekutiwo tichivhara chirongo. Inini mashoko handinenge tiri kutotaurira vana sekuru vese. Munhu wese ndisekuru pachibhoyi, munhu wese mukwasha, munhu wese muzukuru. Inini kana munhu auya nechichemo mubatsirei. Aya, ndatenda mukoma. Aya, tinotenda.